Ndakafona ndiri kumushasha Mwari. Vakanzi tete uya ivimba ya aonekwa akapondewa akarasiwa pasango apa. Ndobva ndauya. Svika kwandikaita. Ndiudze vabereki kuti zvakafamba sei. Musoni statement dzaanondiudza. Ndiudzewo ndiwewo mwanangu. Waudzwa wewo kuti angatora hembe, sketi kuisa mupabheki nebhurugwa. Kuti anopa chi munin'ina wake. Sketi nebhurugwa yeye woziona iwo yakasunga munhu. Bhurugwa rakasunga maoko. Sketi yakasunga makumbo. Ndomubvunza naiba munini. Kozvinhu zvabude izvi zvamuku zvakasunga mwana izvi. Atete zvakazviri mumba here. Aiwa tete anga achiti ada kunepa munin'ina wake. Ndakati kumba anopfekerana here nemwoyo musikana murefu akadai imba yemupfupi akadai. Vaikwanirana here saiziti zvanzi tete. Ndizvo zvaanga andiudza. Saka akazoti pakabuda zvakadii. Hanzi akabuda akasiya foni pachaji. Takati akazoita sei. Hanzi akadzoka akatora foni. Wo, foni iripi? Achataura kuti foni iri kupi. Nguva yese achititenderedza vasikana. Nezuro kupolisi ndotobva tomusiya ndozoenda kumba ndosiona ndopolisi kuti tete. Muramenyu abvuma kuti ndiye akauraya muzukuru wenyu. Vasikana ndimiwo. A 26-year-old woman from Norton ourayiwa nemurume wake ndokusiyiwa akandwa mumahuswa semarara pedyo nepamba pavanogara. Chiitiko ichi chakasiya vagari vemuNorton vaine kushamisika kwakanyanya vachiti imhepo rudzii yapinda munzvimbo yeNorton. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Nemusi wa30 December 2025 vagari vemuNorton vakasangana nechiitiko chakavasiya vasina kana neremuromo, apo mumwe murume anonzi Sibaningi Musoni anozivikanwa saFishbonga aponda mudzimai wake Vimbai Matilda Makuhoyo 26 uyo waakabaya nescrewdriver pamoyo ndokunomukanda pamahuswa niye St John's High School mumusha weJohannesburg munzvimbo yeNorton. Mushure mekunge mufi awanikwa akakandwa mumahuswa, mapurisa akaenda kumba kwemufi uko akatanga kubvunzurudza murume wake Sibaningi Musoni, apo vakawana madonhwe eropa, izvo zvakazoita kuti Musoni ange achibatwa kuti ndiye ainge auraya mudzimai wake. Nekuti kwekutanga kwacho airamba achiti vakangobuda nezuro manheru, havana kutaura kuti vaiendepi. Mutumbi wavimbai wakawanikwa wakasungwa makumbo nesketi uye maoko ake ainge akasungwa nependi rake. Musoni haasati anyatsoburitsa chikonzero chakaita kuti auraye mudzimai wake Vimbai, asi zvinofungirwa kuti Vimbai anodaro akanga ava nechikomba nekuti anonzi ainge otaura kuti baba ava handivade asi vanondimanikidza. Uye mamwe mashoko anoti Musoni munhu aitova akatiza imwe mhuri yake kuGokwe kunova kumusha kwake ndokuuya kuNorton, apo akanotorana naVimbai uyo aiva mukadzi weshamwari yake ndokutanga kugara naye. Zvichireva izvo kuti Musoni akauya akatora Vimbai aiva mukadzi wemunhu ndokutanga kugara vose vakatotanga kuita mhuri. Musoni akazotungamirira mapurisa kuita ma-indications ezvaakaita pakuuraya kwaakaita mudiwa wake kusvika anomukanda mumahuswa umo akazowanikwa ari nemusi wa30 December 2025 mangwanani. Regai tinzwe zvizere kune vagari vemuNorton vanoziva nezveupenyu hwairarama Musoni nemushakabvu Vimbai. Asi kana mapedza kuona vhidhiyo rino, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ndakafona ndiri kumushasha Mwari. Vakanzi tete uya ivimba ya aonekwa akapondewa akarasiwa pasango apa. Ndobva ndauya. Svika kwandikaita. Ndiudze vabereki kuti zvakafamba sei. Musoni statement dzaanondiudza. Ndiudzewo ndiwewo mwanangu. Waudzwa wewo kuti angatora hembe, sketi kuisa mupabheki nebhurugwa. Kuti anopa chi munin'ina wake. Sketi nebhurugwa yeye woziona iwo yakasunga munhu. Bhurugwa rakasunga maoko. Sketi yakasunga makumbo. Ndomubvunza naiba munini. Kozvinhu zvabude izvi zvamuku zvakasunga mwana izvi.
atete zvaka zviri mumba here. Aiwa tete anga achiti ada kunepa munin'ina wake. Ndakati kumba anopfekerana here nemwoyo musikana murefu akadai imba yemupfupi akadai. Vaikwanirana here saiziti zvanzi tete. Ndizvo zvaanga andiudza. Saka akazoti pakabuda zvakadii. Hanzi akabuda akasiyaisa foni pachaji. Takati akazoita sei? Hanzi akadzoka akatora foni. Wo, ko foni iripi? Achataura kuti foni iri kupi. Nguva yese achititenderedza vasikana. Nezuro kupolisi ndobva tomusiya ndozoenda kumba ndozoona ndopolisi kuti tete. Muramenyu avhuma kuti ndiye akauraya muzukuru wenyu. Vasikana ndimiwo. Saka nhasi anga akuratidza maurayiro akaita. Maenda kumba? Kumba ndokwanga vari. Anoratidza mapurisa maurayiro akamuita. Saka akamurayira mumba. Ndozvazvatoreva kuti akauraya zvake mumba ndobva atakura kuti vanotaya zvake. Akazogona zvake kuti akaisa pane vanhu kuti vanhu vaone zvavo. Kodi akataiwa mukati memasoro aiwanika kupi kona vasikana. Pano nyaya inosuwisa ndizvo here kuti mwedzi nemwedzi svondo nesvondo tiri kuuya tichipupura nyaya yekufa kwevanhu. Chiko chiri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, chiko chiri kuitika mukati menyika yeNotoni. Guruvedo ropa radeuka, Notoni ropa riri kudeuka. Ndiani achazvigadzirisa? Muri yeZimbabwe muri kuchema, tete vachema. Muri yeNotoni yachema. Yati Musoni, munhu wataivimba, munhu wataitochema naye pakanzi mudzimai wake awanikwa akashaika, asi taishamisika. Usavimbe nemunhu, hakuna anonzi azviite. Muri yeZimbabwe waunowirirana naye, muvakidzani wako, best friend yako inogona kuuraya. Munhu anouraya mwanangu ndagutsikana nhasi mwanangu. Ndikatukuyawo namo. Munhu anouraya yemwe. Ezvi zvinodza kuti basa rese nderake. Baba mwana vari pano kana mukavaona vari pabishekireti. Dai maona baba mwana uyu mavaonawo zvenyu vanhu vaMwari vatorei vauye pano. Muvaonewo anga achirwara ari pamubhedha. Ana kana sendi. Munhu ada kunovigiwa kana sendi baba vake vari kurwara iye avharirwa. Kana mukamutora pano baba vake vakamira pano vaMwari munonzwa sisa anga achirwara hanzvadzi yangu. Anga achirwara hanzvadzi yangu ari pamubhedha. Abuda sangana nemashuro akadai. Mashuro akadai munhu asingaremerwi huku cheni kurwadza kucheka kwati munhu. Ndiye hanzvadzi yangu uyu vasikana. Ndiye hanzvadzi yangu uyu vasikana. Ndiye hanzvadzi yangu uyu vabereki. Naimi zvida kuitikwa siku apa. Zvikuda kudiko izvi. Hanzvadzi yangu ndiyo yakadai. Baba vacho vanga vachirwara vasati wanidi umirwa munin'ina. Ndudzei zvakadai izvi naimi. Zvinobudeiko Mwari uyu? Mai. Saka inaitochema naye here. Sakaichema nema. Nekuti iye aratidza kurwadziwa. Aratidza kurwadziwa. Aichema akatombochema. Aichema mukadzi akanga atizamirwa pamukadzi akaenda papapa wake. Aichema misodzi kudai. Kuti undomana kana kuchema. Zvakatipa kuti tifungidzire. Tinoti nematambudziko amadzangu tinozati atigare pasi nekusingaperi vanhu vaugoni nemwene mazingafundira zvezvinorwara achikatara kuti handikurarama mushoma wedu wakaoma kugara ava ndatitaka maindi ava Wacho wakatama last week mukadzi wemunhu waaishanda naye kufishuko waiti iye akasiya vareya mambure. Handiti vareya mambure iye odzoka kumukadzi uyu abvazotora mukadzi uyu iye agara nemhuri yake kumusha kugokoko. Adaro atora mukadzi wemunhu vana vemukadzi uyo akatorera shamwari yake aishanda naye
vana ivo vari kutambura. Nhasi azosvika pakuti mukadzi weye uzosvika pakumuuraya. Zvinoreva izvi zvakaita seizvozvo. Musoni is stupid. Anofanira kuti kana kutofa ngaafe. Imbwa yemunhu. Yapedza.